Mapepa na kukandwa ino. Mapepa kakandwa. Ukamaona, but you went ahead and said, varuda kubamari, vangu achida kubamari, vangu achida kudaiso. You took zuva aikufarira, zuva aitokuda. Aitokuda ni mwe wese zuva, but wakamite. Wakamurarira iwe, kuzhukutaurwa ni vanhu wakarara usiku wese, uchimufamba, wakamurarira usiku wese, uchifamba zuva iwe. Akakuite. Akakuite, zvakashita bwana wanti zuva wakamushura. Akakuite. Akakuite. You want to compare yourself na wabantu. Wabantu is an America boy. Wabantu is a hard-working guy. Anoshanda. Anoshanda to drive my taxi and die. Izera rako. He's making a life out of himself. Kwa America. Iwo shitambaka nindo. Wakafika jihembe jidori. Swag. Get your priorities right in life. Denda kubuda kunzi. Waida kwende epi swag. Waida kwenda kupi. Waida ite. Even if you had gone to Canada, or America, kana utikuno, waite, nukuti kuna kudisimbe. Diaspora is not for the vendor, I simbe. You don't have shanda. Why not take you diaspora? If I can ask you, what were you going to do? Why not take? When I don't talk on the declaration of my first world countries. No, so I don't quit. When I was talking about bid, wish to Kuno Shandwa, Chagabasa. How not that paper? Don't gratis in any dinner. I'm going to watch the swag. She is smart. Don't gonna watch her. She is smart swag. And this is Muroi, Sanity Muroi. How shande, how not gonna paper, don't get South Africa mom. But you know, then man, South Africa, PC. You know, then man, how would you move back on Gara? Because of that, I can then PC, not to Shakura, because South Africa chance free. To read up my bowels, no pins, no farmers, no with an animal. Because I have what took a moon, West Wakadena, one of this, Wakadena, Passirese, swag. How not gonna confidence, the Kubuda, not to talk to Budo Fambe. Kubuda Chifamba, Unotocha. But you know, Stamnaka peg. Nushta muna kangwa. Buda kwa ufambo chenda kunenda wangu. Buda ufambo chenda kunita wangu. Taka kurezera mari pa diaries isusu. Tika kupamari. Tika tsoga. Shoko road is really dangerous. Chitanga shoko. Never edero wakambote roti kurodi kuno kundiri kutuwa because ntima kandiunza. Hauna. Wakazo taula tako nani. After some years. 2 years I think. Nupa utara mrobwe. Patika kupamari. Iwe. Chiti mari hii. Chishawatu nada kubika mafuta. Chibika mafuta. Ayedu uchinyepa. Kutupotika tanzi ndakati simelu bika mafuta. Are you okay? Are you really okay in your mind? So gakambo ndokumbura upe wanu proof poka bonza bika mafuta. So I've got an ebook. Urukuzwa. I've got an ebook. Rekuti nasi inini ndikuna kuformulate 15 different types of face creams. Lusa kwa wana even shumba mamoyo ndina formulate ndinoda. 2019, banana jisiba. 2019 to 2022, they were very busy online. Dino kona kucharidza. Ndichi did soko bika mafuta. Antu noda. Ukandisa bika mafuta kupi. The only day I spoke to you about mafuta, ndakwa nchikubvunza about this thing. Ndakubvunza ndikati swaga. What is the chino ichi people section the chema mafuta ichi. This is the only conversation I had in mafuta. Chete. Because nanisina kunzwisoti yainyorwa ma notes but nanisa kunzondechi why should not become mafuta ndazoona ma reviews because I thought kutobika mafuta nchikona chipuchira mafuta pa uchidini ndizvo nanobika mafuta ndazotaka kuona vanhu vachiya kwandiri vachiti uri kuvajita mari kuvabira mari iwewe mafuta asikenda atinambodzoza pa Facebook ndichikuita kuti soga vanhu vari kuchira chichikuitika uchitora mari dzevanhu ini ndinokatobvunza kuti muri kutumira mafuta sei I told you kuti mafuta nenda sei kunze kwenyika ungasingazivi mafuta nenda sei usingakwanisa kutumira mafuta kunze kwenyika ndikakutenda kushandisa postnet udai antika ndinakakudzidzisa but wakanyepa podcast ndokwanisa kubika mafuta swaga inini ndine ebook swaga rekubika kubva ku organic promixing yema lightening antika vudzi ma cream evudzi anokudza chembe I can make it kana ndine my ingredients ndikwanisa kuzviitira ndega from scratch antiona but you lied iwewe ndine ebook iri rakazara zvokuti ndikatoda kudzisawo vamwe ndinoita mari kudzisawo vamwe tichikotora zvirimo vamwe chingopawo vamwe hatika tichingomudza kuti as long as une scale yako chita zvakati you come out okay anditi andambokunza one day chidzisa vanhu iwewa but skin ndotombotaura nezveskin pano chikazadai handiti wotaura wakanyepa one national podcast chichangotokaenda kuchipodcast tichinherera handiwana so hazvina kuita that handiwana uchinyepa iwewe soga it's your time to shine boy
Shine. After wapedza kushine apa. Didandrini iwewe. Calm down. Get off from a high horse. Right? Come to people. Speak to people. Talk to people. Guys, ndakaporonga. I want to start afresh. Antika, ndinakumbira regero. You mentioned them by names. Uchikumbira regero genuinely from the heart. Maybe people will forgive you. But kana uchingofunga kuti uchiri king. Hausi king iswaga. Hatikuna mate. Isusu tunongona sometimes kunisana neweka kuzvidzikisira. Zera rangu rambuya vanhu. Newe unozviti mwana mudiki. Hazvitoenderani. Hazvitoenderani. Wakati kwa mai vedu, taisakwanisa kutukaenda mai vako vatakona chiposto pa internet apa. Sei usvika zvibvunzo kuti mai vako akaposto pa internet iwowo naTom Jones. Takavaona, but hatina kana dzina takakupindura chituka mai vako because we respect her. Havasi pa social media. Vaitei. Imhosva noti vakazvara benzi. Harisi mhosva. Takasiyana nazvo. Takwanisa tukadzinza resera kumba kwenyu. Vachirwadziwa mai vako nofunga vari pa social media vachiona. But no one ever insulted your mom. Chero vanosituka na mai vako havana mbotuka mai vako. Vakanyarara. Because she's not on social media. Dona pasi. Uzvikukumbire regerero. Ukumbire vanhu regerero. Because life hazvikufa. Ungatofunga kuti zvinokufambira sati. You are owing rent. SIS MELLY vawaituka zimuroi zimungoma zimbuya repakona. Vari kuowa rent.